ndakasangana nenjuzu iri juzu yetype yechikadzi. Saka ndasangana nenjuzu iri yechikadzi ndakatanga kuona uri mufananidzo wedatya, madatya mahombe aya. Ndaona uri mufananidzo wedatya, ndakanda panhu pakaita sekuti mvura yakawanda iri uku, mvura yashoma iri uku. Saka ndakatanga kuruona. Makasangana nayo njuzu kupi? Kurwizi rwanyamombe runobva munyanga runonzi Kunyatati. Chii chakanatsoziva kuti muzive kuti iyi njuzu? Chakati ndizive kuti iyi njuzu, pakazotobudawo umwe mukadzi ane shawi renjuzu akarubva mhiri kwerwizi. Achinditakura kundidzosa mhiri kwerwizi, aiti urumira nechikara, achinditsanangurira kuti injuzu. Ndopamakazoziva? Ndipo ndakazoziva kuti injuzu. Kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokukwazisai mose mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndine vakomana vandasangana navo. Pane nyaya yavo yandakaita follow up. Pane nyaya yavaitaura, nyaya inosiririsa, nyaya yakakomba yekuti maybe pakati pedu sezvo muri kuona, munokwanisa kuona kubva matibatsirawo muine macomments anobatsira chikwata changu apa. Saka regai tinzwe zvizere kubva kwamuri. Ndiri kutaura nani zvara nhasi? Unotaura naTobias Tabwashi. Tobias, mukoma Tobias. Kwemimi ndiani? Alright, mukoma Didmas. Kama wenyu wakamira sei namukoma Tobias? Chakaita pakati pangu na Tobias Tabwashi na Tobias ndibamuna baba kwangu. Ndichimuona ndiye baba. Ndibaba. Alright, saka amukuru pamuri ndiani? Tobias. Ndimukoma Tobias. Mukoma Tobias, mune nyaya yekuti vamwe havasati vainzwa, asi tichangokumbira muchidimbu uyezve muchinatsoti dyo mutaure kwakatangira nyaya yedu, tikwanise kuti tione tinobatsirana sei. Problem yangu yekuti ndine 10 years ndakasangana nenjuzu iri juzu yetype yechikadzi. Saka ndasangana nenjuzu iri yechikadzi ndakatanga kuona uri mufananidzo wedatya, madatya mahombe aya. Ndaona uri mufananidzo wedatya, ndakanda panhu pakaita sekuti mvura yakawanda iri uku, mvura yashoma iri uku. Saka ndakatanga kuruona. Makasangana nayo njuzu kupi? Kurwizi rwanyamombe runobva munyanga runonzi Kunyatati. Chii chakanatsoziva kuti muzive kuti iyi njuzu? Chakati ndizive kuti iyi njuzu, pakazotobudawo umwe mukadzi ane shawi renjuzu akarubva mhiri kwerwizi. Achinditakura kundidzosa mhiri kwerwizi, aiti urumira nechikara, achinditsanangurira kuti injuzu. Ndopamakazoziva? Ndipo ndakazoziva kuti injuzu. Enderai mberi. Zvadaro ndakabva ndati ndaona mufananidzo wedatya iyi. Ndaona mufananidzo wedatya changa chiri kumvura shoma, chachibva kumvura shoma chakauya kumvura yakawanda. Chakauya kumvura yakawanda, ndipo ndakatanga kuona mufananidzo webhaketi, bhaketi remvura yekumwa iyi. Kumuromo kwebhaketi kwacho kwakuita semombe iri kuzvara. Nguva ndiri pakutarisa nepakuyewa kuti nditarise kuti chii chiri kuitika, ndipo ndakaona pari kubuda musoro wemunhu. Musoro wemunhu? Mumvura imomo? Mumvura imomo, pamuromo pebhaketi. Pabuda musoro wemunhu, munovhara chivharo chebhaketi, ndipo ndakatanga kuona makubuda mapfudzi. Zvadaro ndiri mukundoyewa. Mama katopepuka muri alert 100%. Ndakatomira ndiri kutoona. Zvadaro ndakamira ndiri kutarisa, ndipo ndakazoona munhu wechikadzi uya asimo. Ari musikana muchena. Azunza bvudzi kudai, mvura ikandirova apa kudzika kuzasi kudai. Zvadaro ndipo mumashure mekuti ndakandomira nemusikana uya ndiri ndori mukuyeverwa nekutarisa kuti munhu pamwe anogona kuyerera nemvura. Ndisuziva kuti injuzu? Ndisuziva kuti injuzu. Ndipo pakazobuda mukadzi akanditakura kundidzosa mhiri, andinotsika mvura pakudzoka mhiri. Njuzu iya ikatsamwa, ikasimuka, ikatanga kufamba kuenda kudziva. Yasvika kudziva ikasimudza mvura mudenga kuita mhepo. Zvadaro so far ndane 23 years. Ndakuti ndoda kuroora, ndikamisa musikana, musikana anotaura kuti une face ngani, une face 2 yemukadzi neyechirume. Saka une mukadzi kumba. Saka zvakatora time kuti ndizonge ndirore. Zvadaro andazvichitsvaga umwe musikana wandakataura naye aigara muno muMamutare, unonzi Priska Maucha. Ndachitsvaga musikana uyu, andamuona ndiri Harare. Ndadanana nemusikana uya. Ndadanana nemusikana uya
dzama 2 June ndipo ndakazomutora gore rapera 2024 ndamutora andachitotanga kurwara zviya zvekuvhumuka zvekutoti ndandaunzi iwewe mukadzi wako neshi unai kudhaya zvakubudikidzira nemukadzi wekurwizi uya. Mukadzi wekurwizi meguru ndina meguru inini akamboerera nemvura futi mashure mekunge ndisati ndatoona njizuba. Meguru akaerera nemvura akasvika pakuenda nemvura auraiwa nevanhu vemumusha medu. Aenda nemvura kudaro vanhu vemumusha medu mukadzi uyu achitanga kumuka ari kuenda kumusha kwawo achinzi aiwa dzoka kumba kwawakauraiwa. Saka kudzoka kumba kwawakauraiwa vanhu vemhuri yedu isusu vachiti murume ari apo uyanga rudzoka arukana murume achiti murume ari apo. Saka zvakukonzeresa problem yekuti ndinorwara ndiri kubata nhengo sikarudzi ndirupatika ndirurowana nemukadzi wandanga ndiinaye. Saka so nemukadzi wacho handisitori tese mukadzi akavhata ndikwanisa. Ndokumbira munatso kuedza kuzviexplaina musingamhanyi zviri kuitika kana muine mudzimai wenyu kuti vanhu vanatsoziva zvine zvichiitika. Zviri kuitika ndine mudzimai pama muine mudzimai ana ndine mudzimai ini ndezvekuti ndimomendi yandinowata kurara manheru ndikabatwa nehope mukadzi arunditsanangurira nekuti ini zvanendruita ndisingachavizvi. Mukadzi arunditsanangurira angaiti unonge urubata nhengo urukarara kuti matandisiye ndakabata nhengo. Saka pakuda kuti apa anondimutsa paya ndipo ndinomuka ndirurowana nemukadzi. Saka mukadzi akazosvika pakuti angari musvisa ndakasati ndaenda kobvisira kumba kwawo. Akasvika pakuti andachimuti mukadzi iwewe kana zvizvo zvaunondiudza ndizvo ndiri kuita chimboenda kumba kuna vabereki wangu. Asvika kumba kuna vabereki wangu asvika atarira baba mwana wenyu arwara so. Baba akati mwana wangu akambofamba nyaya ndinoiziva iyi. Mwana wangu akambofamba akadotsvaga rubatsiro kumuchechi yekumarange. Saka sinzi mwana wangu aregera kunamata apostori chibatira pamwe nemwana mukwanise kuenda kuna mukotsanjera tsoka. Ndakafonera ajendi yatsoka. Ajendi yatsoka ikati zvinhu zvirikuda kuti matare kuti tivhure matare panoda $400. Inini handina kwandiroshanda ndandoita noway. Mukadzi andamuti ona hako P hazviiti kuti iwe umirire mhosva dzangu baba vangu ari mupenyu. Hazviiti inini handiendi komira mumusha menyu baba ari mupenyu. Saka kubva ipapo Monday ndipo ndatanga kunzwa kuremerwa muchest. Chazwa ndipo ndisvike kuDiamond. Monday ndabva ndaremerwa muchest andachitonzwa ndinonzwa kana ndirikurwara. Andachitonzwa kuti panapa ndirudi ndirune kwandanga ndaendawo kudanga mvura ndirutsvaga rubatsiro ndinoita help ipo. Ndadaro ndaremerwa muchest andachiti rege ndiende Diamond. Ndaona umwe munhu kwaZasabu pamarobot. Ndaona umwe munhu andamuudza kuti ndinoda kutsvagawo paDiamond ndiposvike titaurawo dambudziko rangu pamwe ndinoona rubatsiro. Handipa $2 yebhazi yekuti pinda mutaundi uende ukasvika unosvika paDiamond. Ndo masvikira ndakaenda kuDiamond handataura. Mande yacho handinozorara kwanhu kwandakandiri kuenda. Ndasvika pandakabva kuDiamond kwacho ndachitoita kutorwara. Muvanhu vangu ndiye akazofonerwa nemunhu handisi kutoziva chakazotoitika ichi. Ndichangokuibvunzai kubva kumashure tichienda mberi. Pamama ine 23 mukadzi ndiye aitozoita kukuudzai zviri kuitika imimi hapana chamaiziva. Chokwadi. Imimi zvekutoti ndikakubvunzai kuti maiona kunge mukurara nemunhu here kana kuti inini njuzi yakasokutorai? Inini infact mukadzi arikutaura inini anoti unogona kumuka uri munhu ari kutomhanya kudzika kubuda kuenda kumvura nekuti ane 2 times tiri Harare akandibata ndiri kumvura. Mauda kutonozvikandira kumvura? Takutoenda kupinda kumvura. Saka vabereki venyu vari kutiwo chii chaizvo? Vabereki vangu inini ndiri kutaura nawo help chaiyo handidi pakunyepa. Help vabereki vangu vanomunamata chitendero chekwamarange. Saka vanoti hatimirika tisina kumiswa nemukuru wekuchechi. Saka ndiyo problem iripo kuti vabereki havana help yavari kukwanisa kundipa nekuti vanhu vari kuti tinoenda kuchechi kwamarange. Vabereki help vakatonditi kutaura kwavanoita ivo vakataura kuti kana mukadzi zviri kunetsa zvemba yako iyi yacho musiye mukadzi
utsvaga wakadzi vari wekuchechi ndiwo matariro akaita wabereka. Vari kuti wekuchechi uyu hazvikwanisi kumuafekta uye anongoshingirira. Wekuchechi kunonzi zvino ndo anoshingirira ende unofanira kurora wakadzi vairi. Saka inini Zimbabwe handidi wakadzi vairi bai. Anotochemera kuti dai zvaikwanisika mukadzi wangu wacho iye handizivi chandakasanganisirwa naye naMwari. Alright, akwanisa kudzoka. Mama aita mwana here naye? Akaita mimba yekutanga ikagangirwa kumba kwacho ikoko ikaita miscarriage. Alright. Mukoma semuning'ina ava vatadza kuexplaina kuti pavanorwara chii chinoitika, muna chimboti explainera chii chinoitika? Muri Zimbabwe ndokumbura mutaurisa muri padhuze nayo. Muri Zimbabwe zvakazara chezvo handikwanisi kutonyatsotsanaNgura. In fact musi chingani Monday. Musi Monday ndanditori kubasa. Ndatoita yotofonerwa nemukomana vanoshanda nawo basa kwavo. Kunzi pamunini wako arwara kuno. Ndatombozama wanyengera chii arwara nei? Akarambotaura. Kunzi tisangane paroundabout ndatouya. Tasangana ndipo wazotondodza kunzi pamunini wako arita zviya zvekusvikirwa izvozvo. Alright, hanzi vari kusvikira. Musekuru ndoda doro buti. Ndendodeketera ndiri pasi pemunyi. Emuhacha pasi pemuhacha. Makazozviziva sei zvaitaura svikiro racho imi mama? Ndakazototsanangurirwa nefriend yangu. Ndomutsanangurwa ndakangoitwa nemukomana anga aripo. Alright. Ndakomutora ndaenda naye kumba. Wamaenda naye. Saka imi mukufunga kwenyu chii chekukonzera inyaya yenjuzu here kana kuti patori mweya wamaiguru vai vakazoshaya uri kunetsa chikomana ichi? Sekuona kwangu musho mune ngozi dzakawanda. Okay. Ngozi plus imwe yacho yenjuzu yacho nezvazowanda nayo. Saka yengozi iyo ndoyemuri kuona ndoiri kunyanyonetsa kana kuti zvazobatana neyenjuzu? Kuti izoite simba hayo nezvazobatana neimwe yenjuzu iyo. Alright. Okay, muri yeZimbabwe ndikutaura namukoma Tobias, handizvoka? Vane dambudziko ravari kuti vakasangana nenjuzu yakambovatora. Ezvinezvi vakutoti kana vaine mudzimai wavo havachakwanisi kugara naye nekuda kwezvinenge zvichiitika. Alright, saka hamumboiti here problem pamamine mudzimai pakurara naye? Hamuna vanambobvira ita problem? No, ndinoziva kuti kana wakambosangana nenjuzu ukada kuzosangana nemumwe mukadzi zvinogona kunetsa. Ndizvo muri yeZimbabwe zviri kusvika pakunetsa pakuti mukadzi ari kusvika pastage yekuzoramwa kuti iwewe uri munhu akatsidzipa she. Anenge aonei baba? Nekuti ndinenge ndaumutsa ndirowana nechi nemukadzi. Chero muri alright, tomboti zvinezvi handiti tiri alert kudai. Mukadzi aripo apa zvinototanga mutori panguva yacho. Zvinowanza kutanga kuma3 mamba kuedza ndipo kuma3 mamba kuedza ndipo ndinotanga kurwara. Alright, kuma3 4 5. Alright, saka ime mungada rubatsiro rwei chaizvo rekuti tinatse kuona kuti mabatsirika chaizvo kuti munogutsikana muraramo upenyu sevamwe. Because 23 muchine upenyu hwakawanda kumberi uku. Chokwadi. Mungada help kubva kunani? Ini ndingandoda help muri yeZimbabwe kuti handina kwandiri kuti ndinofanira kupiwa nanhingi help nekuti handina shandoziya ba ndinoda help ndozvifambisawo sei. Alright. Okay. Hamuna mari. It's okay. Inini ndoziva kuti vamukotsanjera vachanga variko kwaDC kumuse Saturday. Saka I think tichaita plan ipapapa yekuti tione kuti masangana navo uye kuti vanokwanisa kukubatsira here. Kana muchida vechechi chaivo tichakuendesai kune vanhu. Hamufungi kuti dambudziko renyu rinogona kupera kune vanoita zvokunamata? Ndafamba kutanga kumarangi kusvika pari zvinezvi zvotonzi zvinoda doro zvode pamwe pacho handanzwa nekunyeperwa pamwe pacho. Unzwa nekunyeperwa Mwari. Aiwa, tinotenda mukoma wangu. Ndinovimba kuti kufamba kwenguva ipapa tichanatsoona help mukwanise kurarama upenyu hwenyu sevamwe. Handitika? Thank you.